Kana mwana weZimbabwe akasangwara, tichatongwa nevafana vamuri kuona vari pamupikicha. Umwe wavo achangomukawo nzindi avapo pachigaro ndiaapa nyanga ndiaakutungamira. Regai ndipe yambiro kune vamwe vanofunga kuti vakasimba zvikuru kana kuti havatangiki kana kuti vane zvigaro zvakasimba kwazvo kana zvinohlisa. Rangarirai kuti mufana wevaviri ava ari pedo pedo nekubata nyanga dzekunyuchi dzenyika. Mukangovona akangorova step yepiri watosvika. Manje manje ndiye anenge avapo. Otokuudzai kuti imi mava harawa machembera chindai munozorora kuminda. Osarari yava kuchimanya. Akangosarari yava kuchimanya. Tatokaura. Izvi zvakunzi kwai hanosvika 2028 izvi hazvishandi. Nokuti patichazosvika 2028 anenge atosiyira umwe mufana pavaviri apa onzi president, umwe mufana pavaviri ava onzi general. Tatokaura senyika kana tikasachenjera. Nezvose zviri kuitika izvi munofanira kuchenjerera muzive kuti vanhu ava vane zvikuru zvavakaronga pamusoro penyika yeZimbabwe. Havana rudo, havana tsitsi, asi ndo zvavari. Dai vaiva vanhu vane rudo, vane tsitsi, dai vakabatsiridza mukuru kuvakanyika. Dai vakabatsiridza mukuru kugadzirisa zvinhu zvanetsa munyika. Takaona pakanga pachirohwa madhiri emaforeign currency. Takaona pakanga pachirohwa madhiri egoridhe. Iko zvino mamaini avavo. Iko zvino izvi 2019 takabigwa mari dzose dzataiva nadzo mumabhanga. Tikasara tangova shuro dzinofamba nepeji. Asi vanhu havapepuki, vanhu havachangamuki. Iko zvino minda yainda. Mukatarisa kunana Loveveld uku. Minda yarova pasi. Kunana Manicaland uku. Minda iri kurova pasi. Wange, machina ari kumaina mugame park. Isu sevanhu veZimbabwe tichasara nei? Isu sevanhu veZimbabwe tichatiri kubhenefita pamari dzose dziri kutogwa munyika chii? Tarisai muone vamwe vanobuda vachitogwa mafoto vachizviratidza kuti vane mari inohlisa kwazvo. Asi zvinotibetserei senyika kuti mari yenyika itogwe nomunhu umwe oita yake? Zvinotibetserei senyika kuti tirambe takanyarara isu tichibakwa senhaka mabatirwa atiri kuitawo? Isu tiri kuti election iri kuuya muZimbabwe. Mumwe nemumwe ngaainde anotaura nehama dzake, anotaura nevana vake, vainde vanovhotera pashanduko. Vainde vanovhotera ipapo pachaita kuti nyika yeZimbabwe ive nyika yakanaka. Pachaita kuti zvunhu zvisununguke. Ndipo pana advocate Nelson Chamisa. Ngati indei tinogadzira nyika. 2023 ndicho chance kana kuti mukana watakapuwa wokuti tigadzirise nyika. Mwari chavanoita vanokupa munda, vonaisa mvura. Kana ukasadzvara mumunda imomo haukohwi, unokohwa bundo. Saka vaya vanotaura kuti isu hativoti, zivai kuti makangofanana nevanoti hatirimi chiro yana. Anofane jara ndiwe nemhuri yako. Rwendo rwuno hauna wauri kuitira favor, hauna wauri kugonera kana kupinza basa, asi uri kugadzira nhaka yevana vako. Rangarira vakuru vakaenda kunogwa hondo, vakaenda vari zvanana zvitokotoko, asi vazhinji vakaparira kunana Chimoyo Nyadzonya nechikonzero chekuti vakanga vachida kusunungura nyika yeZimbabwe iyo yava kukokotiwa nokudyiwa navashoma. Mwana weZimbabwe kana ukasapepuka inofa kwako. Mwana weZimbabwe kana ukasapepuka, unozhizira muchikari chananzviwa nemwa. Kana ukasapepuka, uchakaruka watorogwa choro mukadzi. Kana ukasangwara, uchazongwara ngwanduka wasvikigwa nemagumagumu.